Muri yeZimbabwe aiwa pashata paipa notoona kuti EU European Union yopusha fresh elections muZimbabwe. Notoona kuti EU inowedzera masanction paZimbabwe. Zvinobva zvaaletawo SADC kuti unoti aiwa kunyangwe nevanhu vekuEurope vari kuona political instability ichiitika munyika yedu, munyika yeZimbabwe, kuti ivo vabva vapusha fresh elections. Sataendera mberi muri yeZimbabwe nokudzebva wasubscribe wolike wotina on the bell icon. Tambuchana mabdetsa nokupa pano paZim News Live nokuti muzora nhasi nhau dzinobuda dzichinzi European Union yawedzera zvirango paZimbabwe kwerimwe gore kusvika musi wa20 kukadzi 2025. Mugwaro rakaonekwa chikonzero chekuwedzera zvirango izvi chinonzi chabva pamamiriro akaita zvinhu muZimbabwe. Zvirango izvi zvinosanganisira zvirango zvezvombo nemidziyo zvinogona kushandiswa muudzvanyiriri hwemukati menyika pamwe nekumisa midziyo yeZimbabwe Defense Industries. Vazhinji vanoongorora zvematongerwo enyika vari kuti kuwedzerwa kwezvirango izvi kuchaita vakuru vehurumende vawedzere udzvanyiriri, vanhu vachiita upenyu hwevarombo huwedzere kuoma, vachipira kuti zvirango ndizvo zviri kukonzeresa urombo. Saka muri yeZimbabwe ndo zviri kubuda zvakanyogwa nenda kuti aiwa EU yabva yatowedzera masanction paZimbabwe. Aiwa EU yawedzera masanction paZimbabwe nokuda kwemamiriro akaitika, mamiriro ezvinhu muZimbabwe, nhau yepolitical instability, nhau yepolitics iri kunetsa munyika yeZimbabwe. Nobva kuti aiwa takuwedzera matems, takuwedzera negore. Izvi zvabva zvaaletawo neSADC nokuti SADC inobva yatotaura kuti aiwa kana EU ichiona zviri kuitika munyika yeZimbabwe izvi tiri responsible nazvoka, inobva yatowedzera pace kuti ise fresh elections muZimbabwe. Muri yeZimbabwe ndona yatakutupa kurire muzvara nhasi. Tiudze mafungiro enyu pine comment section medu. Awasaka wana subscribe, kulike, kunyotina on the bell icon. Tambuchana mabdetsa nokupa pano paZim News Live.